zviri sei mageto youth tauya nechimwe chinyowani. Yes, muna 2022 tinenge tichingokupai matips and tricks ekuti mungaite sei kuti zviite. Zita rangu ndonzi SGP kana kuti sekuru Gudo Picture TV. Let's say waburitsa song nyowani, hapana kana hama iri kumbokuudzawo kana kumbokupawo sando ichikuudza kuti song yawaburitsa yakapenga sezvinenge zvichingoitwa nevamwe matorwa vari kwese kwese uko vanenge vachingoti aiwa mukoma munogona, mukoma rambai makadaro, koma di kuenda kunoimbira kuZimbabwe. Okay. Let's get into serious business. Apa unenge wane 10 to 15 years uchiimba zvichiramba. Of course, this is what you need to do. Kuti Utsigirwe Nehama. I am going to show you a cheat code inoita say inoshanda all the time. This works all the time. So you need to follow instructions, follow what I am going to be doing very carefully. So you need, number one, you need to stop singing zim danzo. Unofana kumira kuimba zim danzo, weimba music yakaita sei. Upenyu wangu unorema, upenyu wangu unorema, reno mandi sonongura, mambo jeso, upenyu wangu wareruka, upenyu wangu wairema, raramo yangu yairema, ndime mandi sonongura, mambo jeso, upenyu wangu wareruka. Yes. So this trick inoshanda futi, let's say kuchechi. Tinoziva kuti zviri kuramba zvekuroora, vari kunetsa mabhebha acho, vari kungokuramba vasikana vacho. Saka zvaunoita iwe unoenda kumberi kwakwe wotanga kuimba uchipfinyamisa kumeso sezvandanga ndichiita patutorial. This is why ndati unofana kufollowa exactly zvandiri kuita. Saka paunenge uchiimba uchidaro unofana kupota uchivhuravhura kaziso uchitarisa kumabhenji uona kuti hakuna here mvana iri kuratidza kubatikana nemashoko auri kuimba. Ukange waona zvaitika saizvozvo uchibva wataimira chechi ichingopera paya wobva watoataka wokanda kashoko motoona kutoti Mwari vatokublessai. Mushure kana megore chaiyo unotozoona kutoti patoone chimwana chiri kutokambaira zvatoita, wotoona kutoti sekuru Gudo vanenge vachitoziya zvavanenge vachiita and masports anenge atopera. Takaenda.